anonzi Branson ndinonyatsokuziva maprofita nemaige egara Whitney Chivhayo tina Pedzai Scott Sakupanya rino tsotsi rinopuwa mukana wokuexporta gold rayo risikabhadhari tax pachipambo reZimbabwe ndini wenyu Comrade Blessed Geza, Comrade Bombshell. Tadzoka nyaya yedu yaseti wani iri kuenderera mberi, but nyaya yatotanga izvezvi. Tiri kuona kuti kune vanhu vashomanana vakapoteredza Emerson vari kuudza matambudziko ose amunosangana nawo muday to day life yenyu, vanoita kuti mushayiwe mishonga mumahospital, vanoita kuti macivil servants navamwe vashandi musapuwa pay dzakakwana, vanoita kuti mafamasi asabhadharwa zvakanaka. Ndingangoti vanhu vari kukonzeresa madambudziko ese ndivo vanomasika. Saka tava kutanga kudhilana vanhu ivava. Ndava kutokupai mazita avo vanhu ivava. Tinotanga nakuda kwashe Reginald Tagwei, ndo number 1 chidananda ichi chotoda kupedza president ichochi, chinotamba hachiti zevemushi, achipfuura nawo kuSyria, kuti kana iye akasapinda panopinda kuSyria. Ndiye munhu ari kupuhwa mamaini ose right ehurumende, ndiye munhu ari kupiwa makambani ese ehurumende. Ndakambotara last time ndikapa maexample ana ZB, ana CBZ, ana Fidelity, makambani akati wandei, right? Tobva pana tinoenda pana anonzi Whitney Chivhayo. Whitney haana kana bepa kuratidza kuti ane kambani kana kuti maofisi anoparetera papi, but akutozviti seUtilo Chivhayo nemari yekungopiwa yenyu, achingopiwa naED. Anopuhwa matenda acho haasapply, but mari anenge abhadharwa in advance. Wobvunza ED kuti ko mari inongoti Whitney anongotengera vanhu mota anoiwana kupi? ED anotaura kuti ane mari yake inandizi kuti, but nyaya yeGwanda project is not a secret, right? Yakangopa yakaloda achiprojectwa naED. Tina Pedzai Scott Sakupanya rino tsotsi rinopuwa mukana wokuexporta gold rayo risikabhadhari tax kana kuti mutero kuhurumende, but richibhadharisa vamwe vose maplayers 7% yegold ravo ravanenge vachida kuexporta. Mari vanenge vazogowana naED. Tina George Gwamatanga nicknamed 10%. Kadziri yose remuhurumende kuti ribudirire kuti riite go through. Gwamatanga anopiwa 10% yedhiri iroro. Iye manje atenga maproperties all over the world. Vana South Africa, vana UK, vana States, vana Canada. Iri mari yenyu yaanenge achishandisa ini mushayiwa mushonga.
tine umwe anozviti mbinda waED anonzi Julius Charumbira Mapingure Shumba panzvimbo ari paNewlands, right? Ari kuitawo mashure ake iwawawa ndivo vanhu vese vari vachiti vachisimbisa ED ava vachibatsira kubora hupfumi hwavo neZimbabwe. Tina John Panomesa Mangunza, former Reserve Bank governor. Mupana wangu andinyadzisa zvikuru. Mupana iye nachimutsvaga kuti ndimupe advice. Haadairi kana mafoni, but akasangana nazvo. Tina Muturi Muwe, Minister of Finance. Ari kuitawo mashure ari kufinance ikoko. Tina Obey Chimuka ipatina yakuda Tagurei vari kungopa hupfumi zvakafanana. Tine tsotsi rinonzi Temta Paul Tungwarara. Uyu ndinomuvenga zvekuvenga zviya zvekuti ari kufamba achichipisa vanhu vakauza rusununguko. Iye ari kachifamba nezimota zi4x4 but uri kuigira corporate Kabasco. Corporate havane 70 years, right? Anogara mumakomo omuigira Kabasco kokuti tiri kutenda neBasco. Hamusi kuona kuti munhu asina hanya neropa rakadeuka richisunungura nyika imwe. Iye paanenge achienda kumakoporeti anodikura achiobva Basco. Tina Douglas Kwande bhuru waID zvakare. Zvese izvi zvigananda zvakonzera kuti mhuri yeZimbabwe isafe. Ndivo vanhu vari kutora mari yose ingade ichibatsira kuti nyika ibudirire. Tine mapolitical criminals vanobatsira vanhu zvigananda izvi kusimbisa ED kuti aramba aripo because ivo vanenge vachibhenefita. Political criminal wokutanga riwazimise Scout ndiDaniel Garwe. Uyu ari kupeka saga manje uyu Minister of Local Government Mashonaland East Provincial Chairman. Uya okutaura kuti makoporeti ndivana Bhoki ende Bhoki arimozabva kuorewa kabwa kaka kakaonda kaka ndo zvaanotiita. Tina anonzi Owen Mudanyuve kana grade 7 haana. Murume uyu akonzera unnecessary suffering kuvanhu, auraya vanhu vakawanda. Ndiye ari paforefront yokuuraya all the generals, right? Ndiye futi ari paforefront yekuti ari kuterroriza vana vanenge vachizvitsvagira raramo mumasango, achitorera vanhu mari dzavo dzavanenge vaita, right? Rimwe basa rake why are so close kuna ED ndiye kunyengera ED vana vepa MSU. Zveshiwa munhu waminista nemunhu wapresident munokanganisa upenyu hwevana, muchifundisa vana chihure, muchimuitisa vana at that age, zvinonyadzisa. Tatenda Mavetera, Minister of ICT, uyu nhoroondo yake yekuona huminista ndinayo. Pane zvaakaita naED ndotonyara zvangu kuzvitaura but matozviziva kuti chii, right?
tina Melbush Nomona. She's a disastrous of a war veteran. Right? The president of the Senate and akapinda by accident. Melbush Nomona mavengero anoita makomrades mawo veterans ndo anotishambisa kuti tizive kuti ni komrade chai here kana kuti matauriro aita vanhu kuti akauya atumwa nespecial branch kuhondo tautofunga kuti zvokuti akatumwa ndizvo chaizvo because munhu wake auziwe chikomrade. Tina Jacob Mudenda, Speaker of Parliament. Uyumurumo is a total disaster. Ndiye anofurira idi zvakare because akapromiswa vice president. Ndiye akafacilitata kuti ana Shabangu vava, right, varicole ma-MPs akachuzwa nevanhu kandi tivatoti the people's choice, right, achivatsiva nevanhu vake because vaitira kuti 2030 ibudirire. Is a disaster of a speaker, that one, and he must be dealt with also. Tinatino Machakaire, Minister of Youth and Secretary for Youth Affairs, ZANU-PF, right? Tina buru wangu Christopher Mchangwa anoda akabatiwa nei ZANU-PF spokesperson. Chris ndokudziratidzi shamwari yangu wapindwa nei siyara nezvauri kuita Chris. Joshua Chris chimboona kuti vanhu vese vari mugrupu mako munhu wavo, right, imbozvibvunza kuti uri kuitei mugrupu iroro, uri kuitei negrupu rako iroro rawajoina iroro. Tinoona idi kuti munhu wako unoda idi chaizvo kupinda mumakomrades ako, but ndikambokubvunza kuti idi chakanyanya kuita kana kuhono kwacho chii? Hapana. Saka Chris dzoka kuna makomrades ako. Ndine kamupana akaka kafutse digezaka kafutse John Paradza ndokadziratidzi zvavo, makabhuiona kuti zvinogara rodzi futse digeza futse kadeputy minister of environment, climate and wildlife. Hakana kana chikoro abeotariswa kazi kuminister, right? Tina Lavumo Matuke rimwe zidoko zvaro ndautaura isi wemunhu Lavumo Matuke kuti baba vake nguva dzehondo vakapedza maorveshe makomrades vanga vari mutengesi mukuru magutu, hapana magutu, hapana asingamuzivi, but because idi ndautarangoya kuti izvo idi yanga ispai Eurovision Front, ndosaka muchida kuona mukaona vanhu vese vanoshanda navo vari aligned kuRhodesia regime, including baba Buddha vanga vari special branch muMenda Smith, right? Tina Ezra Shadzamira, Minister of Provincial Affairs Masvingo, anotaura zvaasingazivi, haana futi kana chikoro, right? Saka muri kuona kuti vanhu ivava vanonyatsokuona kuti
kana Idi akaenda pakauya president arisvika saka kuti nyika ienderere mberi muprovincia mingi dzanohwana kunani tina good wolf masi murembwa right igweta rakakonewa rikadzima nenosociety raba inotwa zvaro zvigororo iye manje ziland baron saka rabhoita timanchirungu red baron ndosaka muchiona iro richiramba rakabatirira richisapota 2030 because roda kuramba richiba tina polite kambamura hatikambomuti mp usanyati because akaona mp une chitsotsi through the back door tina kondo zihambe kana kuti akanzi ngano contesta kuti aite vidgo chairman right village chairman haawini hakuna munhu anomuda but tatamune akaitwa minister of justice ndosaka achiramba namatsaya naED munoziva history yake murume uyu right kuti maprimary election akadyiwa nadina right akanzi adzokorore akaziva kuti double right tina Edson Chihereme Midlands provincial chairman weZANU-PF. He is also a disaster for them. Right? Vanhu vese havandi kutaura munhu wavo matsotsi ega malutazi macriminals right saka hondo navo yatotanga as we speak muZimbabwe muchazviona mega isusu tiri vanhu election tina munyaradzi machacha munhu wemuzukuru wangu chaiye but unhu hwake hunonyadzisa atinyadzisa zvisingaiti isusu makomrades ya but muzukuru wangu but kana tasvika panyaya yenyika hatichina zvokuti ichi changu right tina Douglas Mahiya anopoza nechi chaanoti War Veterans League inekonomi ipi haina kana vanhu ende anonyepera kuti anomirira zvido zvemacomrades iye angari paforefront yekubvisa maWar Veterans ane mafarms ese ari along Shamba Road right achida kuti vana Billy Rothenberg vapuwe mapurazi iwawo izvozvo as we speak vana Billy Rothenberg ndo vari kumurimira kupurazi kwake uku Beatrice uku vanomuitira zvinhu zvese saka is just a sellout ndakambomaapproacha inini ndikati comrade iwewe naningirai munopinda chechi mese haukwanisi kumubatsirwa here kuti zvinhu zvake zvidzoke zvakadiwa nanatabuyei akantaura nemuromo wake uyu kuti ingirai ngaandipe 20 million ndimubetsereka comrade uri serious here vingirai kupa 20 million anoiwana kupi yakapirwa zvino saka nokutoona kuti ane mentality yechimesina not yechicomrade taakupinda pamaprofita enhima vana Hubert Angel vanoudza zviprofita zvokumisleada vanhu munongoziva kuti nyaya yake was involved in gold mafia right saka
matsotsi ega ebweni mutongizo anonzi Branson ndinonyadzo kumuziva maprofita emaige egara right toita Chitando Minister of Mines akatanga akanaka murume uyu nobva wamubhabhatidza iye manje wagororo chairo uyu anonzi Jerumani Muswere handikalambonoisa nguva yangu ndichitaura nayo nezvake uyu rongowezidopo anoti PhD rakaitenga kupi kana Minister of Information wacho hapana zvinozikana right. Tina Anxious Masuka, one of the most corrupt ministers, right? Varikuita madhiri eland nemaloni baroni, right? Land yese estate land vachibetserana naGarwe vatora almost 70% estate land vachigwana namabhuru avo. Tina July Moyo uyu handidi kuesa time yangu ndokutaura nezvake bhosi hapana munhu asikazivi kuti iye ajende yeCIA ndosaka chiurana munangagwa right. Tina Kazembe right. Handiwesi kuti time yangu ndichitaura nezvake uyu because hatitozivi kuti akabva nekupi. Ndinofunga kuti makaona pamashure pandaitaura nezvana Kazembe kuti vanhu vakabva nekupi and kana muchinatsokuona chimiro chacho munatsokuona kuti ED is anti vanhu veZANU-PF chaivo is anti makomrades chaivo because mukaona vanhu vatiri kutaura vana Kazembe vana Ziyambe unoti vanhu vakabva nekupi right. Tina Richard Moyo Provincial Affairs Minister Matebele North manjira anoita ED ndiye munhu ari kutitakanisira Matebele ndiye right. Saka mhuri yeZimbabwe ndinoda kutaurirai ende handisi kutaura tichioraya nhema isu tiri vanhu veaction. Muchaona action garai makatenga data muchaona action yatava kutora about these criminals about zvidhananda izvi havana kunyanya kuwanda isu va16 million tochemedza navanhu vashomanana akadai ava nokuti vanoirana ED. Tiri kusvika kuda ED but tiri kutanga naivava mark my words tiri kutanga naivava nhasi ndiri kutaura manzwi mashomani because munokwanisa kuzoti comrade Bob zvavanongotaura ndatichimirirai muone action. Ndoda kuti muchikuona action chete muchanakirwa. Zvinotirwadza isu mhuri yeZimbabwe, especially isusu semakomrades tava kuita chiseko chokuti unoona vana vadiki vachitaura kuti dzoserai nyika kwange akasungirirwa zvichikonzerwa nevawawa mapolitical criminals aya hatiri kuregerera. Saka tiri kutizvo iwe kunangagwa tiri kupedzera Z1 March asi ava tava kutanga kutodhila navo starting from now tava kutanga kudhila nepa because vanongwana vakangwara maningi. They think they are very clever but they are going to regret vanhu ivava. They are going to regret vachandotaura munangagwa kuti dai munangagwa chikurumidza
chikubuza muriza ina kanu takaura izi tayaura kanu kubuza muriza ina kanu ndiko mtaurira ndio pamuchaona kuti when we talk of faith manifest hatisi kutamba muri Zimbabwe. Isu kuchitoona so we have reached the afternoon of our lives. Takura but tinozvifunza kuti in a way isusu no veterans takakuredzererayi because takasiya manationalist achiaijeka chunhu, right? Isu tikapakwa vamangapakwa kuma-assembly points vamangademobilizwa, right? And they make sure kuti muveterani wese ashaya basa, muveterani wese aita muromo. Saka nediscipline taikuti zvishanaka. Saka we are very sorry on behalf of the war veterans. We are very sorry. In a way, takuita let down. Because pamwe paibuda vanhu veopposition isu taitoshandiswa kutorwa vanhu veopposition because tanga takaputirwa tikofuka kuti but iye manje tazviona kuti nayo vedwe koza taa kutopera, right? Ko thousands and thousands, right? Dzakasara mumasango dzisina makuva, ko ma-thousand akasara paNyadzonya, ma-thousand akasara paChimoyo, ma-thousand akasara kuFreedom Camp, ma-thousand akasara kuMkushi. Akasarira chii? Kana isusu tichiri vapenyu, right? Tichisiya nyika iri mumaoko memacriminals because of Mnangagwa spy yakatiwa neredvision special branch. Povu yedu kana Mjibha wedu sana Mjibha vari vachikonyeperwa, muranai mazita ikoko. Zvino so it's 40 years down the line, right? Hapana chabuda. Saka ndiri kutaura kuti tazvipira isu vawo veterans, tazvipira vawo veterans nepovo yose yeZimbabwe, right? Tichipa direction kuti toda kusiya nyika iri mumaoko makanaka, toda kusiyira inhaka, right? Tabvisa nyika munana Mnangagwa nematsotsi ake. Ndinokutendai muri weZimbabwe, uyai neuwandu hwenyu, but iri basa taunotava kutoita rematsotsi nemapolitical criminals renyu hombe munoita kusvateti one first. Tokudai mose, toda kuti tiite ndodzi uprising from Plumtree to Mutare, from Zambezi to Limpopo, right? Nyamapanda to Bridge Bridge. Munhu wese ngapinde muroad. ED must go. Ndatenda muri weZimbabwe.